kwedu no mabuja akanaka makasimba chere ya tati kubenhuka nyasi ipapa zuva rochipfumbamwe mwedzi uno wakukadzi tikunyepa zviri munhau dzanyasi kuna wafana wabatiwa wakaendesiwa kudare wafana wanotopfuura 10 mhanduwe kwai wafana wagoita basa rokubira vanhu mari padandemutande rewekoneti rewekokeshi pakanyangariwa wafana wachiri wapwere chaiwo kubva pamakore 24 kusvika kumakore 26 22 to 26 years old. Pakanyangara apo rekaiti kunyepei mazita yavo kwai vanoti Mpoluzvidzwa nemakore 22 Ishmaeri Muzanenhamo tibekwa makore ache Mozisi Chawatama makore 24 Asha Mubayiwa makore 25 Panashe Gonzo makore 22 Tinashe Gonzo makore 24 Edi Muzonde Ediu ane makore 28 Calvin Takudzwa ane makore 23 Sean Chikangaidze ane makore 22 Billy Zawe ane makore 28 na Dylan Macheka ane makore 22 pakanyangariwa rekai tione kuti zvichapera sei asi wafana iwawa heno kana chiri chokwadi panenge pakanyangara wapwere wawa mitsepwede yacho iri kuita kunyanya rekai tirambe takaringa zvedu nyaya yekupfa kwaGeza iri kuramba ichivhiringa vanhu ipapa Chamisa Biti nevamwe vari kuramba vachindoreketa mhando yemasoko okuti orererere mudharayo agopfa hachi asanga atanda zvinhu zvisvinu zvokuti tibise chihurumende cheZANU-PF heno kuti ndizvo chere zvaanga ari kureketa chataa tiri kuziva anga ari kundoreketa zvozvigananda ka hwii kuti hurumende yeZANU-PF rekai tione kuti zvinopera nopapi zvinenge zvina nokupi apawo vamwe vari kutovhiringika ipapapa kuti chii chaizvo chaitika nokuda kwokupfa kwaiye Saruwaka mufana aisenza naGeza apo pano nyaya rekai tirambe takaringa zvedu kuona kuti zvinoenda nokupi nokuti kaagogwarashiwa nopfuti iye Saruwaka wacho pakanyangara kana chiri chokwadi chokuti akagwarashiwa idinga azorora achemurugare izvezvi kureketa kuno wana mutsvangwa ndo waapamberi kudaidzira kutoti Geza ainge aitiwe gamba ronyika nokutoti akahwira hondo kwai kutaika kwache anga ataika hache achiita zvinopikisana nehurumende yawamunangarwa asi anokodzera kuti apuwe remekedzo gamba ronyika rekai tichione kuti zvinoenda nokupi zvichipera sei hurumende kuburikidza naye kaaniki mangwana wagoreketa kuti kwai aiwa tiribe isusu kana chokuita pakupfa kwakudzai Saruwaka tatiri bombozviziva kuti hurumende inokona kureketa masoko akadai rekai tirambe tichiringa kuti zvinoenda nokupi zvinopera sei tinoramba takaringa tinenge tichindonyepana manduwe mapurisa oZRP pabodzibona iye kabhabhura hodzi wagonzi nevanhu imigoita itu svinu siyanai nonyaya yekuti munomirira kuti vanhu vari kubva kunze ndivo vanhu munotetekera musingade pakutetekera isusu kana tichireketa makazviita panyaya yokukwira pairo chinhu chambuya nehanda chiya mukati chinobvumirwa bavanhu asi pakandouya munhu asiro munyika muno mukamati pinda shamwari pinda uchimhanya hako bhururuka uripo ipapo ite madira aJorgina nyasi uno maitapo kare umwe mubhunu ari kubvawo South Africa maakuti tabva taita imi rekai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi zvasi dai wari vamwe wachinja maitiro chaiwo mapurisa kubulawayo ari kuti ivo achasunga vanhu vanenge vachiita basa rokutekaira pamugwagwa vakaisa zvinhu zvitandazvo kutetekera havo mafoni avo munzewe kwai maheadphones nemaearphones pokare nemaearpods zvese izvozvo zvinenge zvichita kusungisa mhanduwe uchibva wanzibhadhara mari yechoupenzi $30 kana kuti wotokochomedziwa paye imi mbanako zviziva kuti zvinhu zvichaita kudari izvi
regai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei, asi idi kusanduka kwenyika chaiko. Uyu wobhechero kaZulu Mbuso Fuzwayo hagoreketa kutoti vari kufara nokutoti dare ronocheketa nebumbiro romutemo ragovabvumira kuti wasvike ikweyo wachiona kuti waende nenyaya yavo yavada kurambidza vamunangarwa kuti noZANU-PF yavo wareke kuita zvavarida kuita zvokuti munangarwa asvike gore ra2030. Regai tirambe takariparinga kuti panombopera sei, panenge pachitekaira sei, tinenge tichindonyepana. Kwainobhangiro nyika RBZ kugadzirirai tiri kuunza mari yomazigi itsva, mari yomazigi chaiyo yakanaka yatiri kuunza manje ano. Imi pakanyangarapo, regai tirambe tichiringa kuti zvinopera sei. Nyika yeZimbabwe kwaindo nyika yagotenga matani echibahwe kubva kunyika yeSouth Africa anosvika zviuru 500,000 tons pachirungu. Kubva gore rapfuura. Aiwa tiri kuita tusvinu. Iwe South Africa aiwa wakakona hawo, wanga wako wakazvisvinu. Regai tigoona kuti zvinopera sei, tinoramba takandoringa. Ipapawo pokare tiri kufara kutoreketa izvezvo kuti Chido Maenzanise pokare naSimba Rashemhaka naESP wemunyaka aiwa kwaiwagoita kupuwa menduro dzakawanda kumakundano okusimudza masimbi anoratidza masimba powerlifting and bodybuilding competition ari kuitiwa. Tikati aiwa makorokoto. Pokare wafana wekwedu aiwa waita tuzvinu kukiriketi kuku waita kuvhiringidza chaiko chikwata chonepawo. Tikati makorokoto. Gore rapfuura paika chakazomboti kwamura tikasayapo kunyara. Regai tirambe tichiti makorokoto ipapo. Apawo kwaichikwata choScotland icho chaScott sakupwanya kwaichanyorerana pasi noDurban City mvumo yokuti wagoite kubatsirana hede. Regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno izvezvi. MuSouth Africa wakomana kwaita atanda kuferefeta kuti kamushonga katakanhadzira kokudzivirira chirwere choHIV kanokona chireketa basa kakanzi Brilliant 101. Kwai vanhu vari bechirwere ichi ndiwo vatiri kutotanda tapa chirwere ichi. Kana tavapa tochiwapa mushonga uya toona kuti unokona chire kuchirapa. Regai tirambe tichiringa kuti zvinopera sei, tinenge takaringa. Ipapa kwai South Africa kutengesa kwayo zvinhu zvokurima kunze aiwa iri kuramba ichiendera mberi. Gore rapfuura kwaiya kuboya mabhirioni 15 chaiwo kuzvinhu zvawagotengesa kunze kusanganisira chibahwe chedu chiya. Tikati aiwa makona maita basa imi ndimi wasvinu vari kuziya zvavari kuita. Nyika yeAngola kureketa kuno yagoti iyo iri kutsvaka kuti ikone kureketa nehurumende yeBotswana ikone kutenga zvikamu 30 kubva muzana zvokambani yoDe Beers. Tikati zvisvinu itai tione kuti zvinopera sei. Apawo mugwicho warungu agonza akatorehwa dzimba dzinosvika 40 79 pachirungu. Motika dzinosvika 79 pachirungu. Dzimba dzinosvika 23 kwai akanga andopuwa nabambo wache. Pakanyangarapo regai tione kuti hurumende yacho ichapera sei nyaya yacho. KuTanzania wanoita zvopaTikTok, dande roFacebook, YouTube, macontent creator wapopomedziwa mari inoita zviuru 780,000 pachirungu nehurumende yavo. Kwai wabatsire waite tusvinu. Tikati makona imi itirwai zvisvinu. KuBotswana anonzi Veko Lupa agonzi akagonyepera vanhu vamwe vanobva kuBotswana nevamwe vanobva kuZimbabwe kuti vakomana uyai tikupei mabasa kunze kwenyika achiendesa vanhu
kuhondo yokuukraine. Imi mudiro wavari kuita vanhu kuti uyai musenze kuhondo yokuukraine, akanyangara wakomana dai vari vamwe waita tusvinhu. Kunohanza achapuwa bhero, asi bhero racho rinodaba kuti ndiabhadhare, rinoda kuti bhadharwe nevamwe vanhu wairi womubotswana, asi akatiza wairiwawo ndo vanobva wapinda panzvimbo yache. Kuno paribe ipapo. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinopera sei. Kuamerica mufana anonzi Mr Beast agonza atenga apuyo dandemutande inoita zvokuchengeta mari dzevanhu inonzi step. Tikuramba tichiti makorokoto. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, vanosvika kupi pane zvavari kuda kuita izvozvo. Tinoramba takandoringa zvedu tichinyepana, asi kwanyasi rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.